kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichiwera pasi munin'ina bata muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndauya kana uchinge wanga wakateerera nyaya idzi kubva kudhara. Aiwa, inini ndini dhinyaya metizhe ndinoweka nyaya yekunge metsi ende patiri kupinda tichingopinda zvinhu zvese zvichabva zvanaka. Nyika yese ndaona yadaira kumandengendenge. Saka iko zvinezvika Advocate Nelson Chamisa vawana plan yekumisa CAB3. Aiwa, nyika yese iri kufara ende ndoziva kuti vamwe vari kupopota but toda kuti tiionesa nenyaya yacho because ukanzwa nyaya dzichinge dzakutaurwa kudai so kana ukanzwa inini ndataura inini kuti munhu ari kutaura kuti zvakatika ziva kuti anenge atodaro because inini handisi munhu anotaura zvine marumazi mukati asi ndinotaura zvinhu zvine umpowo. Kuchanakidza, kuchafarwa kana manga musati mambonzwa kuti kwakazotambwa politics dzakadai so vanhu vanenge vakataimirana vachionana zvavo kuti alright uyu tichamutaimira apa. I'm not saying kuti Chamisa akupindwa ta president but Chamisa awana plan yekumisa CAB3 ndo plan yake yaari kubudisa panapa. Vaiti hana plan chichi uye zvenyu panapa tigare taitese taonesana mamiriro akaita zvinhu because pachanakidza ende pachaitika zvakawanda, puchataurika zvinhu zvakasiyana-siyana. Ndangomuka ndichingonzwa pachitaurwa zvoni CAB3 is not a done deal. Those claiming that CAB3 is a done deal are either deriding themselves or deliberately attempting to mislead. Deep down, they know that nothing without the citizens is ever final. In any other society, nothing can be done for the citizen without the citizens. The citizens are the ultimate decision makers. They alone have the authority to endorse, reject, or seal any deal. As things stand, there is no done deal. In fact, there is no deal at all. Any arrangements that lacks the consent and participation of the citizens remains incomplete and illegitimate. If there is one reality that cannot be ignored, it is this: the citizens are increasingly tired of those who oppress regardless and undermine their rights. The only done deal may well be that citizens are done with oppression and are ready to reclaim their voice, their power and their future. Ndo mamiriro akaita nyaya yacho, matauriro eri kuitwa panapa pari kunakidza kati ndikukutaurira kati izvi zvekuti kana uri kwaurikokoka uyeziva kuti unofarira Advocate Nelson Chamisa. This is the high time mani kuti umbolaika this video izvezvi so tichionesana kuti vamwe vari kuti kudi video ndiri kuona vamwe vari kubvunzwa kuti but good morning leader and president, do we have other options beside hoping that the captured courts will redeem themselves by doing the right thing? Hope getting is thinner by each passing day. Right, zvikanzi we have multiple options. Don't disturb the mistake of your opponent. Timing is everything. Regai Nebukadnezar atange afura sora zvimwe zvose zvozotevera rugare rwouya. Iyo mai machitenda ona rugare rwouya vara chogare rwouya tese tivara pachanakidza iwe zvazvo zviri kuitika ndezvekudai so munhu ari kupinda apa anenge ane sene minotanga na C ndiye munhu andese ari kupinda. It's either anotanga na C handiti then yobva yatera H ndiye munhu andese munhu ane minotanga na C ndobva yatera H sene miyoyo ndiye munhu ari kuzopinda. Saka it's either yo uda kuti anotanga na CH okuside kupi kana kuside kupi, it's either CH or CH ndo kunonoperera bhora racho. Vanhu vanga vari kutibvunza iwe how is this going to be possible? Makotsi ndo achanga achizoningira nere but vakomana vakati kana zvakadaro izvezvi hakuna chekunzi ungapasisa chinhu. Varidzi venhu vari kuda kutonga vacho vasina kuwirirana nazvo. There is no such a thing. I feel sorry for vanhu vakawesta tumari twavo vachitengera ma-MPs and I've heard kuti vamwe vacho ma-MPs vanga vagara vakapuwa mari dzikashota bva vazonyimwa dzimwe dzacho vakukeshwa nyaya ende vamwe vacho vakazotya kunyara kudzokera kuma-constituents avanga
betrayer, because mari hadzina kubuda 2 hautorina kana netransport kuti utofamba kuti unosvika kudestination yako. Saka zvinhu zvese zvakabva zvongoita sei, zvakabva zvongodhakwa. And ndiri kuona kuti vamwe vari kuti ayo koyo but Chamisewe, but you abandoned the citizens when things got tough. Now back with scriptures and lectures. I'm back with a banger. The citizens know their leaders, man. This time Chamisa, you know, it's been a while. This is Nelson Chamisa that we knew in 2017, 2018. Baba achidya nduru zvokuti apaito pakadedzonzi pane pakanikurudaitwa kana kwanzi kudaitwa demo waitonzwa kutoti isusu tiri kutoya nosapota because tiri ngoti wese aita nhembe yake achitaura kuti arikuda kuti vakomana vari pasi tiri kubva tasapota. And this is the guy that we knew. This is the guy watiri kuziva kuti akasiyirwa kuti aite musara pavana. That's why uchiona most of the times nongoti amana kana munhu achinge aignore zvemanikirikiri musiye akadaro achadzoka. But the pressure was real from the citizens. Munhu akachifila chinhu ichochi. So I'm not going to expose my tricks acho aari kuda kunge ashandisa papa because inini zvangu sengundu tinenge tatodzionera kudhara. So vamwe vari kutaura zvakasiyana siyana. President, if the nation faces a critical moment in these coming months where strong and decisive opposition leaders is required, are you prepared to step forward and provide that leadership? We are on the ground, and the citizens united and resolved can never be defeated no matter what. Uyu adzoka uyu ari kupisa this time ndikukutaurira mwari kuti I feel like there is nothing that we can do as citizens. Atina banga kana bakatwa. The beast before us is great. Zvikanzi no beast is best or bigger than God the Almighty. Trust the process. We are dependable vessels. Papa unozona dani jinjika vakomana vacho vakatoonera dhiri kuti tikada kuya nekabanga kuti ticheke this beast, ticheke zimombe rinenge riripo pambereka. Zvinogona kunetsa vakomana. Pari kuda chainsaw chaiyo yekuti kutobata kutoyaka inenge ichitata kubhebha furo ichidhedha baba zvekuti unenge takuita kusumudzana ziyambi nebhurugwa vachibuda vachimhanyana mudenda pachamhanywa ende vanhu vachanakirwa izvezvi. I'm telling you. You know, I'm in a good mood to the extent yekuti izvezvi ukasangana neni izvezvi soka ndikona kungosangana kana mbawa ndikakuitira crate because I'm in a good mood. Team rare kuti tinombosangana pa platinum bar, guys, let's link, let's make a date, tombogara pasi anditi tosangana pa platinum bar toona kuti muri kumwei tichidiscussa nyaya idzi because you know most of the times guys you've been inviting me here and there chachibobatika timbodai so timboroma drinks and I was like guys things are tough because pabhiri pane dhirapo apadi kuti munhu angonobuda pamepo angonzvenga pandinozongoreka zonzi but kuti tichikutsvaga nguva yese wangoenda kupi no. And you know what mwari kuti anzi Chamisa wanonetsa kapedza kudai so kombovata in Mnangagwa's voice ZANU-PF ichingotonga zvikanzi muchapepuka henyu zvinhu zvichinja nyika yakanakira ruzhinji kwete kudya kwevashoma kwenyu uku. Ndokutaurira kuti izvezvi soka kana padhoo pake vari kunoka izvezvi vari kutonoka kuti kari kugara kupi kukomana katanga futaka ari kugara nechepapi. You know, some people are even saying you don't have a political party, you don't have structures. How are you going to stop this? Besides poems and speeches you write on social media, do you really have a plan or just deceiving us? Mumwe ari kutaurawo kuti hanzi ayo hadina plan mukonzo muna totaura ayo this thing. Let me tell you something. Munhu antafigure out zvinhu bijana obva atoona pane loopholes ese because unenge wakagara pasi chinhu chinogarirwa pasi kaichi chinostrategizwa vanhu vanoonesana kuti but ukona kuti mwana ava saka vatopasisa chinhu ichi kusvika apa alright saka apa zvinhu zvavo zvakato because onaika bhora ranga rakapera kare zvinhu zvanga zvakatodhakwa zvega pachavo ikoko kuti chinhu chekuti hakuna munhu ari kuchi andisati ndasangana nemunhu ari kunyatsoti ari kufarira chinhu chaichi pachokwadi chaipo. Besides vashomawo vari kudya nacho vari kutoziva kuti munhu ari kutoverenga unoziva kuti amana vanhu vari kupfuma unonzwa tsitsiwe vanhu vari kutora upfumi zvekuti
pa one month chaipo munhu anenge aisa mamillions ekuti anokwanisa kuita take care of his family for the rest of their lives. But vakomana vari kutoona kuti vakatoona kuti patinzi pari kuwedzerwa dzimwe 2 years votomboweka kuti zveso saka pakanzi pari kuwedzerwa 2 years plus dzimwe 2 dzavakatogarira pasi zvezvo vari kutomhanya votoona kuti chatochi 4 years chiri papapa almost half a decade. Saka munhu anenge atochinja life yake kudhara atoita zvaanoda zvinokosha zvaanofila kuti zvinogona kunge zvichikosha anenge atoita zvese. That's why uri kuona kuti vanhu ivava vari kubva vati aiwa ngatingopusha zveCAB3. But if we were to talk about machairman, machinchi, maMP, those guys they don't like the so called CAB3. Vari kutoti chinhu ichochi chiri kutoti kanganisawo kurarama. Inini I've come to realize all these things because lately I was like unozoti maybe vanhu vari kuchida, because that's what I thought. Maybe vanhu vacho vemupati yacho vari kuita vari kuchida, but I've come to realize kuti vanhu vaneta nekuudzwa mastatement asingashanda. Vanhu vaneta nekuudzwa kunzi toda kukuitira chakati, toda kukuipai maprojects, toda kuzoti zvodai so mazodai. Vanhu vari kutomboda promise, the first promise yakatanga kupromiswa vachienda kuma elections tozogadzira zvakadai mabasa anozonzira empowerment zvozodai ichichi. Vazhinji vari kunzi vakaitwa ma empowerment, go and check them right now izvezvo, so uone kuti ndiani akanikirikana. Skiri revanhu vese unoona vaya vachimhanyirira vachinoti ndikuda kuita business rangu, anobva amhanya unopinda kupati iyo. It is not because iye kuita business kwaari kuita ikoko vanhu ivavo ndo vanokwanisa kunge vane kana zvinhu zvavanokwanisa kumuitira. Ari kundoprotecta mainterest ake. It's not kuti vari kuti iye munhu is a businessman obva ati saka ndoda kuvajoina kuti business rangu rikure. No, kuvajoina because anoziva kuti vanhu vacho vanonetsa. Iyo ngatiti for example watotanga business rako unotoona vamwe vasvika vakungotenderera ipapo kusako guys bo kwakanakere utanga kuti hayi apa shamari takutoda iso padapa. Go and check even kuma ranks vanhu vakatongopinda katora chihwindi, but skill rechihwindi rari kobhodhara rere. Vanhu vaingozviitira chihwindi chavo kare, but nekuzoona kuti aiwa vanhu vakutanga kuita zvemagroup, vanhu vakutanga kuita gang up vachitanga kuita zvemusangano vakutanga kutonzi kune marengi mashow wacho anenge achiita zvemusangano. Kana usiri wemusangano you can't go up marengi wosvika kuti ndatotora zveku mashow, hazvishande zvichidaro. Munhu anobva ati okay saka ndipinde ndita zvemusangano and then backup yangu inenge iri yekuzonzi musangano ndounenge uchimubheka. That's why makaona kuti vanhu vazhinji vamwe vakuti even vanoteka kana zvechiland baron vaive anoenda go and check kwaHarare South, go and check kwaHarare South unoona kune kumwe futi kunonzi hanzi pane kwavanoti kuchuru farm kudidi kwese kunana show kunzoko zvinhu zvemusangano zvega vanhu vakatanga ngopanana mastands zvepamusangano sokuti okay iwe shamari hanzi pane stand rapo stand alright po saka ingoni pamari yakati vototanga kugurirana vachingodaro vachingoenda. So vanhu vakaramba vachingodaro vachingokura nazvo kusvika pakuchembera nazvo. Vachembera nazvo izvezvi manje pabva pazoya chinhu chekuti vakuona kuti saka pada kuti vapindwe. Saka those guys vekuti vakapinda vakabenefita backup, they are okay, they are not complaining, everything is in order. Hakuna ari kuchema kwavari vanhu vakaita seivavo, but kune maordinary citizens okuti agara ari kurwadziwa nelife even though mwakatovhotera these guys ari kuti aiwa imimi matomboitawo zvamafunga kuti zvatiri kuona kunge magona zvacho asi it's not that enough. Chiunzaiwo vamwe vane maideas ari better, maideas ari kuenderanawo anofambirana nenguva, timboona kuti azvibudirirewo here. You get the point? So ndo pazvabva zvangosvika ipapapo pakuti vanhu havasi kunakirwa, vanhu vatadza kunakirwa. Vanhu vakati isusu tisi takasara kuparliament saka tosara takanochinhikira, because a lot of people were blaming Chamisa. Why wakazoziya pati wewe Chamisa, wakanoziya pati wakatirasisa wakatirasira panze chi alright it's okay, akakusiyai akakurasirai panze chisarai kamuite zvinhu zvokuti imi makasara muri mukati, chisarai muchidefenda vanhu. Ndobva vakundikana. Shabangu ari kubuda kadaiswa nechikwata chake, maMP yake yese ari kutoenda vachinovhotera bill. Saka uri kuona kutoti atosara achizviti ari kurepresenta vanhu ndiye atosara achitengesa vanhu, zvabuda pachena at the end of the day. Saka munopa kuchioneswa kunzi aiwa mese muri vapana vangu kuti mupinde muparliament imomoka makatopinda mune under my tag muchiti tikuningirina vanhu votera vanofarira advocate nezo Chamisa ndivhoterei, ndini change ndiri MP wenyu kunoku, ndini change ndiri the councillor, ndini change ndiri chakati chenyu kunoku. Vanhu vapedza zvese zvaitwa ndo pasvitswa zvinhu izvezvi apa pekuti vatadza kusevha maZimbabweans
ivo vakasara vari muparliament. Saka munhu ari panze nekuti vanga vari kuseka kati unongonyora pasocial media what next, chii chimwe chaungaita. Saka something big is about to happen and it's already trending, it's now everywhere. Ukatoona nyaya yatopfura nepana pababa ziva kuti nyaya iyoyo magetsi pane zviri kutenge zvitoitika ende mastreets anenge asina kutombochena. And I'm so excited guys kuti ndichipfurawo ndiri part of this generation. Do you know kuti pane zvimwe zvinhu zvatofana kuita proud of kuti aiwa baba inini ndakazotanga pamazuva aya ndakararama generation yana tsvangira iri kumuzeri tsvangira paakazofa kwakazouya pakazomboda kunoti amai kupe vawanzi siki vawanzi bo vakapinda Chamisa achida kunzi ngonzora baanosvika baanoti kopo kuna Chamisa baadzedzereka baazonobatirira kumadziro baadzoka netriple-C achinopinda netriple-C baanonzi siki naChabangu waita zvekutengesa kema ice cream kubulawayo wabva waine chingoro chake chema ice cream ndobva anodaiso baanoti kopo mumbatura triple-C. What's next? Chii chakazoitika? Chakazoitika ndechekuti kwakazoitwa CAB3 baba. CAB3 vana veZimbabwe ndokuchema nayo zvisingaiti. After vazochema nayo vanofunga kuti zvinhu zvanga zvazodhakwa. Chamisa kwaanga arohwa nechirungu anga adhumwa nechingoro chema ice cream chaChabangu. Ndopakazongonobatirirawo katambo kadiki kanga kasara. Semukomana ari slim asi zidhuzha kunge chivhayo ndo zvakamusevha. Akabva anga asina zvizhinji anga asina zidumbu remagananda ndosaka akazodzoka musystem ndobva anoiti CAB3 yacho Yese pazvadhakwa. So chii chakazoitika ndo pakazoresigna Mnangagwa akazoti ndakuritaya ndakuenda hangu kunorima kuPrecab farm kozi ziyambi akadzokera kumusha nebhazi kwana kazembe hatichatotaure nezvavo uko mudhenda wakambosenderwa picture yake rezvaaita aita sei toita ungana chombo. So ndo zvichange zviripo zvichiitika zvichange zvitaurika muri yeZimbabwe. Saka idini manje I'm so happy, I'm so excited. Thank you so much by the way for tuning in pachivhidhivhidhi kuti munge muchinzwa nyaya idzodzidzi muri yeZimbabwe. Zvakakosha ende ndinozviappreciate zvisingaite kuti maakuziva kuti zvinhu zvinoita sei zvinenge zvichizofamba sei. But for now ngatisangane panext one kuti tinzwe kuti ndezvipi zvimwe zvatarongerwa semaZimbabweans. Pari kupisa.